vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makandivigirawo chitupa changu. Inini mukoma, ndiri murume ane makore 37 ekuberekwa. So nyaya yangu iyi yandiri kuda kukuudzai yakaitika apo pandainge ndichiri kuhigh school. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so: baba vangu ndo vaimbowanzo kuenda vachinotidropa kuchikoro. Saka baba vaiti kana vari ivo musi wacho ivoyo wekuti vanofanira kuti vange vachienda kunotidropa off kuchikoro, maimutswa makuseni zvekuti zvaitobhohwa. Baba dzimwe nguva vairamba kukuitisai homework usiku hwacho, then mangwana acho makuseni vobva vakumutsai eli vobva vati mukai munge muchiita homework dzenyu. Ende vaiti kana vachikuitisai homework, vaikuitisai homework vakaisa shamu patable. Saka nekudawo kwekuti inini ndainge ndichiri mwana, but I don't know kuti wainge ungoriwo musikanzwa here kana kuti chii chainge chaitika kwandiri. Asi mukoma, zvandakaita ndezvekudai so: umwe musi baba vakati vapedza kuti rova nekuti shungurudza nekuda kwehomework idzo dzavainge vachitiitisa, homework dzemaths. Unongozivawo kuti maths dzagara dzinonetsa, saka taiti kana tikatadza kuisa maanza acho avo avainge vachiti ndiwo ainge ari right, taibva tatanga kurohwa nababa. Baba vakazoti vasimuka vachiti vainge vachida kunoita porridge kukitchen. Ndo pandakabva ndazoba makii avo. Ndakangomaba mukoma ndokubva ndatoenda mutoilet ndikabva ndanoflasha makii emotikari. Baba vakabva vazotanga kutsvaka makii aya emotikari. Vainge vava kusaziva zvino kuti makii iwayo vainge vamaendesa kupi. Zvinhu izvi mukoma zvandakaita at that time, ndakangofungidzira kuti ndainge ndichangomaflasha makeys iwawo ndichingoti simbi haiende ndobva ndazoitora zvangu, kana kuri kunze nguva dzekuti vanenge vachifanira kuti vange vachitiperekedza kuenda kuchikoro dzadarika, ndichizviudza kuti on that day tainge tisingazoendi kuchikoro nekuda kwekuti tinenge tichinzi tsvakai makii. Asi baba vakabva vati fambai netsoka munge muchienda kuchikoro. Saka tikabva tazotokasika kubuda mumba tikabva tazofamba netsoka tichienda kuchikoro. Makii iwayo mukoma haana kana kumbogara azowanikwa. Kuti ndinge ndichitaura manje kuti makii ndakaflasha, kuti tinge tichimaona makii awa hunge tatodrena sewage. Munoona zvemasewage tank zviya ndo maainge ari makii iwayo mukoma. Kubva makii iwayo mukoma, kunyange pakazombouya pachidhrenewa sewage, ndakangoramba zvangu ndakatarisa ndichitanga kufunga kuti saka makii ababa emotikari ava kutoenda. But this was like many years after ndainge ndatova kuuniversity. Baba vakazopinda rimwe expense rekuti vange vachienda kunochekeresa zvekare mamwe makii emotikari. Apa munongoziva kuti motikari kuchekeresa makii dzinodhura sei. Asi ndakangoramba ndiri zii because ndakatanga kufunga kuti izvezvi kana ndikatanga kutaura kuti ndo zvandakaita, ndini ndakaflasha makii emotikari mutoilet, ndinorohwa kuita zvekuurayiwa chaiwo nababa. Ndakabva ndazongosarudza kuti it was far much better kuti ndingoramba zvangu ndakanyarara. I am now all grown up, asi nyaya yangu iyi handisati kana ndakamboiudza ani zvake wemumhuri medu. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurewo navo mucomment section. Hei, kutora makii ubva wanoflasha zvako mutoilet zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndatanga kuronda our family history. Saka ndakati ndichinoronda our family history ndo pandakabva ndazoziviswa zvichinzi kwainge kuine mweya wasekuru vangu uyo wainge uchifamba uri kumashure kwangu. Zvekare dzimwe nguva mweya uyo waimbopota
uchifamba uri pamberi pangu. Saka ndakabva ndanzi paguva ravo sekuru vangu ava pane zvakaipa zvainge zvakaitwa pariri. Saka ndaifanira kuti inini ndinge ndichizounganidza mari. Mushure mekunge ndaunganidza mari ndobva ndazokumbira veukama kuti tinge tichiisa tombstone pamusoro peguva rasekuru, nekuti guva iri rasekuru rainge rakangoiswa matombo chete risina kuita zvezva zvokuvakirirwa. Saka sekuru vangu ava mukoma vainge vakafira mugomo, so guva racho tainge tichitoziva apo parainge riri. Ende saka zvainge zvakanzi pane umwe weukama uyo ainge akaenda paguva rasekuru ndokubva azotora matombo acho anzi ainge achitogara nawo mumba make, matombo awo aainge akatora paguva rasekuru. Saka kuti inini mweya wasekuru unge uchizokwanisa kushanda uchindibatsira zvainge zvichitoda kutoti inini ndinge ndichienda kunoitawo something paguva ravo kuitira kuti ivo vange vachizofara. Mukoma ndakazoti ndati shandei ende kubvawo zvandainge ndakapiwa chiprofita ichocho ndakabva ndatoona kutoti upenyu hwangu hwakatomboita period yekuti zvinhu zvangu zvose zvainge zvichiendeka. There was nothing that was going wrong. Mari ndaitobatawo, mari yainge yakanakisisa. Ndakazoti ndaunganidza mari ndikabva ndazotaura nyaya yangu mufamily group. Chakandirwadza mukoma ndechekuti ndati hai makadii zvenyu, then vanhu vose mugroup vakabva vatanga kutaura vachitaura, asi ndakazoti ndapinza nyaya mudariro yekuti inini ndakafamba mukunofamba kwangu ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiisawo tombstone paguva rasekuru vedu vaya vakavigwa mugomo. Hama dzose dzakabva dzati zii. Zvino ndakati ndataura kuti paifanira kuti pange pachizoiswa tombstone paguva rasekuru, ndikaona kuti hama dzose dzakabva dzanyarara. Ndakabva ndafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vafunga kuti ndainge ndichida kuti tinge tichibatsirana mukunotenga tombstone racho. Already pane imwe kambani yandainge ndatotaura nayo, kambani inoita zvekuisa matombstone. Saka ndakabva ndati aiwa mari ndainge ndatoisa pasaidi, even though tombstone racho randainge ndichida ndainge ndisina hangu mari yekuti ndinge ndichivaisira tombstone randainge ndichida. Saka ndainge ndakangosarudzawo a basic tombstone. Zvino mukoma zvadaro hama dzangu dzose dzakabva dzazongoramba dzakanyarara. Kudzamara vanhu manje vava kuchitanga kuuya kumainbox vachindiataka one by one vachindiudza kuti inini zvimwe kuda ndainge ndava kufungidzira kuti ndanyanya kuita mari, ndokusaka ndainge ndava kuda kumutsa dzimwe nyaya idzo dzainge dzakatokanganwikwa mumhuri kudhara. Hanzi sekuru vedu kuti vange vachizonovigwa mugomo zvainge zvitori nechirevo. Saka inini wai ndainge ndava kuda kuita sekunge ndakangwarisisa. Saka zvose izvi zvainge zvichitaurwa mukoma handina kana kumbozvipinza mupfungwa. Ndakangozviudza kuti yainge iri mhepo yakashata yainge isingadi kuti sekuru vangu ava vange vachizondiitirawo zvakanaka mushure mekunge ndakwanisawo kugadzira paguva ravo nekunakisawo guva ravo ndichivaisira tombstone. Mukoma ndakabva ndangoti aiwa inini function ichange ichizorongwa nemari iyo inenge ichibuda muhomwe mangu. Anenge achida achauyawo kufunction, anenge asingadi achangoregedzawo kuuya kufunction. Saka mukoma ndakati ndaunganidza mari at that time ndainge ndatengawo chimwe chimotikari changu ndokubva ndatenga grocery rangu ndikaenda kumusha. Ndakati ndichinosvika kumusha mukoma magamuchirirwo acho awo andakaitwa ndega ndakaona kuti function iyi even though it will go ahead but vanhu they are not in support of zvose izvo zvandainge ndichiita. Kana dziri sehama dzainge dzigere mumatauni dzakabva dzangoti hatina mari, vainge vari kuruzevha ndo vakazongouyawo zvavo kufunction kwacho. Asi ndakangoona kutoti pane zvose izvo zvandainge ndichiita hakuna kana ainge achimbondipa the full support. Ndakabva ndangoti as long as ndafadza sekuru vangu ko ndaigozivei kuti vanhu vachazotosara vachitora mukana wekuti
vange vachizomutsa zvino mweya wasekuru, sezvo sekuru vangu ava vainge vasina kupinzwa mumusha, vakagadzirwa zviya zvekuti vasazoshandisirwa mweya wavo kuti vange vachizoshungurudza dzinza ravo. Ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa mukoma, ndokubva ndazotanga kuluza macontracts one after the other. Ndainge ndava kungoluza macontracts, ndainge ndava munhu wekuti nguva dzangu zhinji ndinenge ndingori stressed. Ndakabva ndatodevelopa aproblem yekuti kana ndikatanga kufunga mukoma, mwoyo wangu necheku left side kwangu uku unobva watanga kurwadza. Nanhasi uno mukoma, kuti ndinge ndichirara neside reku left, ndinotanga kunzwa mwoyo wangu uchibaya baya. I think it is because ndakamboenda through that period whereby zvinhu zvangu zvainge zvakaoma zvekuti ndaitadza kana kubhadhara rent chaiyo mukoma. Pandakazotanga kufamba zvekare ndo pandakabva ndazoudzwa, ndikabva ndanzi hanzi pane umwe mwana uyo wekwabamunini akazoti ndapedza kuisisa tombstone paguva rasekuru ndokubva azotsvakana neimwe n'anga mushure mekunge azivisana nedzimwe hama idzo dzainge dzakandivenga kuti ndozvaainge achida kuita, ndokubva vamupa go ahead yekuti ange achienda parinda rasekuru. Kuenda kwaakaita parinda rasekuru vainge vachiita sekunge inini vaisuspekta kuti kuno kujoni kwandiri maitiro andakaita mari, it was because ndainge ndaromba. Saka vakabva vazomutsa mweya wasekuru vachiita sekunge mweya iwoyo unofanira kuti unge uchirwidzana nezvikwambo zvangu inini zvandiinazvo. Yeti mukoma, ndainge nditongoriwo munhu ainge asitomborina kana chinhu chaainge ainacho. Saka mweya wasekuru wakabva wazodzoka zvino, now wainge wava kusandipa makomborero, wainge wava kungondipa jambwa neminyama. Ndakararama for a very long time ndiri in that situation, asi ndakabva ndazongoramba zvangu ndongoshingirira ndichienda kumasowe. Zvinhu izvi mukoma handingati zvakapera because nditori nedzimwe nguva dzekutoti ndinongokaruka ndatongoluza mari yangu, kusazoziva kuti mari iyi yandinenge ndakaisa mungava muri muwallet, sewallet mukoma. Ndakapedzisira kuita wallet I think kuti mugore ra2018 ndo pandakapedzisira kutenga chinhu chinonzi wallet because ndakasvika pakuzviblama ndikati zvimwe kuda wallet iyi ndo iri kukonzeresa kuti mari yangu inge ichirasika, because ndaiti kana ndikangoisa mari muwallet, mari yaiya zvose newallet zvobva zvazorasika. Asi ndakati ndaregedza kuramba ndichingotenga mawallets, mari dzimwe nguva mukoma yaingonyangarika zvekuti unenge uchitoziva kuti muhomwe mangu mune 10 rand kana kuti 50 rand inenge irimo. Next time around kana ukada kuzoti unge uchitora mari iyaiya unge uchitenga chaunenge uchida kutenga, unobva watoona kutoti mari iyoyo hamuna. Ende minyama yacho mukoma, zviri very funny kuti nyangwe minyama yacho inotokontrola zvose neteknology chaiyo, because zvakazoitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakatanga kuona kuti even mafinances angu anokwanisa kungoaffectika zvekutoti unenge utori mushop wakatobata kadhi rako uchinosvika paya pakunobhadhara, hameno zviro zvinongoita so kadhi rako unozotoona ratoblokeka, uchitanga futi kuti unge uchifambira nyaya dzekuti unge uchienda kuno unblokesa kadhi. Sekadhi rangu remukuru mukoma, hameno kuti rakablokeka kangani, uyezve kunyangwe ndichiisa mari each and every month mukadhi rangu remukuru, dzimwe nguva rinongokwanisa kungokuudza kuti kadhi iroro rablokewa, saka rinoda kuti unge uchizoenda kunorisa deposit kuti riactivewe zvekare. Asi vamwewo vanoshandisawo makadhi emukuru unotonzwa munhu achitoti anokwanisa kutombochovha asingaisi kana 100 rand zvayo mukadhi imomo, asi inini each and every month mari dzangu dzinongopindira mukadhi rangu remukuru, asi dzimwe nguva rinotokomplaina richitoti rablokewa because hamuna mari yakakwana iri kupinda mukadhi mangu. Saka minyama yacho mukoma ichiri kungoenderera mberi, asi chinongotongondiponesa right now ndingangoti minamato yandinombopota ndichibatirwawo kumasowe ikoko kwandinonamatira ndiri ndo inondibatisa, but sekuru vangu mweya wavo wakamutswa kuti unge uchizondishungurudza
Kana ndichiudzwa nevabatsiri avo vanombopota vachindibatsira, hanzi hanzvadzi yangu akati aenda paguva rasekuru nen'anga yake, hanzi vakabva vazochera chera mumakona apo patainge tagadzika tombstone pamusoro peguva rasekuru. Hanzi vakabva vazochera ndokubva vazotora ivhu riya hanzi hanzvadzi yangu yakabva yazochengeta ivhu iroro. Mushure mekunge ndazoenda kumusha, semunhu wekuti ndainge ndisingambomufungidziri kuti angandiita zvakadaro, ndakazoti ndamushanyira ndo pandakabva ndazopakurirwa chikafu zvose nekuzoisirwa mvura yekuti ndinge ndichigeza maoko nekuzonwa. Saka mvura iyoyo hanzi yekugeza maoko nemvura iyo yandainge ndakaisirwa yekuti ndinge ndichizonwa, hanzi zvainge zvakatomwaiwa ivhu iro rainge rakatorwa paguva rasekuru vedu. Saka ivhu iroro rakatorwa paguva rasekuru hanzi ndo rinokontrola mweya wasekuru kuti unge uchizondiataka. Ivo sekuru vakatodzimaidzwa zvekutoti havatombozivi kuti vari kutoataka muzukuru wavo uyo wavainge vakadzokera kuti vange vachizomupa zvikomborero, but vava kushandiswa kuti vange vachimuataka. Vanoti kana vakanditarisa, hanzi ivo vanotoona ndakaita sekunge mhandu yavo iri kuda kuvaparadzira dzinza ravo. Hey, black magic zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi hanzvadzi yakaenda ikabva yanonokora ivhu, then ndokubva yazotora ivhu riya ndokubva yazoiisa mumvura iyo yayakazondipa kuti ndinge ndichigeza maoko zvekare. Ndokubva yaisa ivhu rayakatora paguva rasekuru ikabva yazoiisa mukapu umo mainge muine mvura yandaifanira kuti ndinge ndichizonwa mushure mekunge ndapedza kudya chikafu icho chayainge yandipakurira. Ei, zvakangoma hazvo veduwe.